Makadii henyu mhuri yeZimbabwe? Zita rangu ndinoitwa Ivy Kwaramba kana kuti Amai Dhuve. Mwana wangu anonzi Siyavonga Dhuve. Ndakasanganawo nedambudziko nemwana. Mwana ane 5 months ada kusvika 6 months. Mwana akaita condition inonzi craniosynostosis kana kuti microcephaly. Condition iyi yakakonzereswa nekuvhara kwakaita mabhonzo ake mumusoro. Anzi mabhonzo ake akakurumidza kuvhara asisina nhova. Saka condition iyi inokonzeresa kuti brain dzake hadzichakuri, hadzisisina development yadziri kuita. Takaenda kumadoctors, ndakatanga nekuenda kuParirenyatwa, ndikaenda kuHarare kuGomo. Mwana ndikarifewa kunzi anoona mapediatrician, akaonekwa napediatrician zvikanzi musoro wake ngaanoona nyuro. Tikaenda kunoona maneurosurgeon kuGomo, vakatinyorera kuti condition yemwana chatokwanisa kukubatsirai nacho kumuitisa maexercises, unless kana maakunotsvaga mamwe maadvanced specialist vanoona zvebrain mukati, vanokwanisa kumuoperate kuti avhurwe awane space yekuti brain dzake dzikure. Takapiwa mareferral numbers, tikafona tikawana madoctors kuBroad Trauma Center. Bvataenda ikoko bvataona madoctors anga ariko. Kuna doctor variko vakati vanokwanisa kubatsira mwana, anonzi Dr. Togarepi. Tikatiwo toda kuti mwana abatsirwe, asi ivo vakatotaura kuti mwana tokwanisa kumubatsira but bill racho rinenge richidhura. Isusu sevanhu vanga vane shungu yekuti mwana abatsirwewo, takangoti it's okay, munotisendera bill racho toona. Vakati tichasenda maquotations, asi vakataura ndoshanda nemadoctors 4. Tine madoctors 4 atakapiwa, nemunhu ane zvaanokwanisa kuita. Tikapiwa mabills emwana, vamwe doctor vacho, main doctor vacho vanokwanisa kuoperata mwana, bill ravo ranga ritori 7,100. Then vamwe doctor vanonzi Dr. Machaya vane bill ravo rine about 5,000. Koita Dr. Manana vane bill ravo rinoita 2,000. Ende doctor vakati bill randiri kukupai harisi bill rekuti ndiitire mwana operation panapa Broad Trauma, kozi ndikazoisa bill rehospital mari inenge yawandisa. Vakatotinyora referral letter vakati munenge makuenda kuParirenyatwa private, munovapa letter iyi kuti vakupewo bill rekuParirenyatwa randokwanisa kuitira mwana operation ikoko. Because ndikaita mwana operation anoda kuitwa kuadmitwa for 5 days, saka bill repanapa hamurikwanisi. Saka tikapiwa referral letter of which kuParirenyatwa mari zvayo bill racho ranga risina kunyanya, risvike kuma 2,000, riri less than 2,000. Asi vanhu vari kuita maspecialist ndo ane mari iri kudhura, ende mari iyoyo hatikwanisi kuiwana zvinosvika, kozi mari patikadzibatanidza dzese dzakatosvika kuma 14,600. Saka mari iyoyo hatina, asi mwana todawo kuti abatsirwe, nekuti vakati mwana akanonoka kubatsirwa, brain dzake zvaari kukwanisa kuita izvezvi zvinokwanisa anobva agona kutotadza kuzviita, nekuti brain dzake dziri kudevelopa pressure yekuti anogona kutadza kuzodya, brain dzake dzinozongoneta nekuti dzakabatwa, musoro wake hausi kukura. Pavanomezha head circumference yemwana, ainzi mwana anofanira kunge izvezvi paage yaari anofanira kunge akuma 42 cm pahead circumference, iye achingone 36 cm. Musoro wake hausi kutombokura, pasina kwauri kuenda, mabhonzo ake ari kunzi akavhara, asisina nhova. Zvese izvozvo takambofona kuKiwa Zimbabwe tichidawo kubatsirwa, kozi vanhu vaiti endai kuKiwa Zimbabwe vana vanobatsirwa mahara. Kiwa Zimbabwe yakati tinokwanisa kugadzira mamwe mabhonzo but zvenyuro izvi hatikwanisi kuzviita. Tine mahospitals akawanda taingonzi nevanhu chimbotrayai kuArrowdale hospital, zvese takazama kuedza asi hapana chatakakwanisa kubuda nacho, kunze kwekunge mwana muchitokwanisa kuti muende kuIndia, of which doctor vakati kuIndia munogona kuenda kwakachipa, mwana anogona kunooperatwa ikoko, asi mwana anoda kuramba achionekwa nasame doctor achiitwa mareviews, hamuzokwanisi kuti mudzokere futi nemwana. Of which kunoku zvinenge zviri easy kuti mwana ndikamuoperatira muno muZimbabwe ndinoramba ndichimuona ndichimubatsira. Saka ndo chichemo chatinacho kuti dai tagonawo kuwana vanotibatsirawo takwanisa kuwana mari yekuti mwana abatsirwe, kozi vakati mwana anofanira kudarika 6 months asati agadzirwa, akadarika 6 months problem yacho inenge yatotanga. Saka vakati the sooner the better. Mari hatina, mari yatareiza so far takusvikawo kuma 5,000
mari iri kudiwa iri kusvika kuma14,000. Saka titone gepu rimwe rakakura. Saka tiungonama touti dai tangowanawo vanotibatsirawo tarapisa mwana. Zvinhu zvinongorwadza kuti unenge wakuzoona mwana usina chawamuitira asi uchiziva kuti waikwanisawo kumubatsira. So kureva kuti hapasisina nguva, mazuva asara mashoma ekuti mwana angari anobatsirwa kuti dambudziko iri ribve rapera. Ribva rapera. So kune vangada kubatana nemi, tokumbira kuti muvazivisewo phone number dzenyu, zita renyu rizere, kune vanenge vachida kubatai, vanhu nezvavanenge vachida kuitirai, muva mangobatana navo. Inini phone number dzangu 0782 341 646, 0782 341 646. Ndinobudisa zita rekuti I've Kwaramba. Alright, hamuna dzimwe namba dzechitu? Aiwa, handina. Alright, it's okay. Tichitenda kuti vanhu vachanzwa kuchema kwedu uye vachabatsirana nemi. Tenda.